Hi guys, maita basa futhi nekudzoka kuchannel kwangu. Saka nachida kukudzai chinhu wangu kuti makazona ndisinganyanyise kuposta inyaya kuti ndiri busy singaiti nechikoro cause ish mazuva ndiri busy singaiti. Saka please makazona ndisingaposta ish ndiri busy singaiti, but nichambo-try. Saka nhasi ndiri ndichita like review yezvinhu zvandakapiwa paInstagram giveaway. Saka kana muchindifollowa paInstagram makaona like pandakawina zvinhu zvacho paInstagram. Saka zvinhu 5 zvandakawina. Chekutanga handizivi kuti inonzi bottle drink here, I'm not sure, but it's like a shaker. I think vanhu vanozoshandisa kusheka kana maprotein shaker vanenge vachida kusheka. Then ndakawina futi it's like a makeup remover. Ukangoisa makeup yako unongoshandisa ichi kuita sekubvisa makeup, unongoisa musipo, something like that. Ndaitochida ichi ndochandanyanya kuda. Then zvimwe zvacho zvandakawina 3 maprotein shakes. Saka ndakawina iyi ndeyekutanga yandakawina, and it's peach flavored, peach iced tea. Yeah, peach iced tea. Then ndakawina futi iyi futi, and this one is like cookies and cream do flavor yacho, I think women's protein powder. Yeah, the H2 yandakawina. Then ndine futi iyi futi caramel flavored do futi nefuti yandakawina. Saka isa 3 maprotein shake. Ndakabva ndapiwa futi nebottle drink yacho kuzondibatsira kuti ndisheke. Nena nekabox kacho kangori bobo. So yeah, thank you tupanashe akandisa giveaway takakwanisa kuwina isusu wangu. Saka izvezvi I'm reviewing one of the products. Saka handisingazoziva kuti ndochuza ipi. Saka ndichakuita kagame kataitamba kuZimbabwe kuti my mother told me to choose this one, but I don't want to choose this one. I want to choose this one. Okay. Saka ndoyandikushandisa ndoyandaningirikina and I choose. Saka rekengoita video yacho, rekengoita kashake kacho, shake ya, rekenite shake yacho. Saka SIL you just have to use it's like I think 1 cup of water. Ndozo vari kurekomenda apa, ndinozoziva kuti unobvumizere kuzomwa 2 macup, but vari kurekomenda 1 cup of water. Saka ndoyandinenge ndichiita. Saka hanzi inongoisa, handisanambotrya protein shake. Ndakangomwa protein imwe store yaitonge inochitengeswa mashop, but iyo yaitonge flavored milk, ngechocolate milk. Saka ndizive kana aya mapowder aichita seizvozvo, but ndichatesta izvezvi. Saka makanzi take 2 scoops. Saka inokwanisa kuitora kana uchienda hands for best results, drink 8 glasses of water a day, or glasses of water chete. Okay. Saka inokwanisa kutora kana uchienda somewhere nochida kungoresta or after workout. Ndichangoitora izvezvi hazvina basa, but anyway hanzi 2 mascoops. Saka ndofanira kuisa 2 mascoops chete. So handizivi kuti simbi inoramba irimwe, because I think this is supposed to be something chinokubatsira kuti chishake. I think ushekere. Saka ndichamboisa ndakanganwa kugoogle again ndingoita zvandiri kufunga. Saka ndicharamba ndakachisa ichi, but aminoti chizoite ngure here kana kuti sei, but I think ndorokashandi kacho. Saka rege ndingoisa inonzi 2 mascoop acho. Spoon yacho inge yakaita kunzi kupinda mukati chaimo. Iri kutonge smell yacho, iri kutonge kana maiziva mukaka uya unoisirwa vana vaya wataimborwira, mukaka weso wevana. Saka iyi 1, then yechi 2.
enda trabanga ndaita inanzi kuti zviite level up but tatoisa. Okay, spoon yacho I think unofanira kutoidzosera yakadai sekuti ikwanise kupinda mukati. Okay, saka taisa ningirikini yacho. Rege ndichibwesa mvura yangu. Ndisizo richatesta sei, but anyway. Ndisizo rinofanira pare, I think bottle drink yanyasovharika zvakanaka here. Okay, yayavharika manje. Reka cup kangu kekumwa. Ndoda kumwira mbhodhoro imomo. Saka I think izvezvi zvaita, I think yazvaita. Saka chinyasovharika ndosvika pindiki hapo. Okay, yeah, zvaita manje. Ndochiri kuona pamutundo wandiri kuona. Okay, rega ndichiisa manje. Saka pakanzanzi unokwanisa muffins or pancakes, but unokwanisa kuimwa futi se-smoothie. Saka rega ndichitesta. Oh my god. Alright. Okay. Sasa ndambotaura zviri mune maoreo. In maoreos andinyasoafarire saka but anyway hazvizi bad stereke and yeah, maoreos andinyasoafarire but inomwika haizi bad stereke zvedu tingatoti haisi kumwika but inomwika but niyo kuti handinyanyofarira maoreo. So yeah, ndaenda testa ese but ndopera kwevidhio ino ichazokudzai kuti mamwe acho anotesta sei. Saka ndichaita vidhio ino then ndoita mavidhio imwe yacho. Nandapedzai. Alright guys, thank you so much for for watching my video. Vazhinji venyu muri munopa ndaikwanisa kupai 1 box, ndaikwanisa kupai 1 chigaba, but vazhinji venyu vamuzi munomwe hamugari padhuze neni, saka tichatongwadhudhudza kusvika zvikapera. Saka see you next Saturday. Thank you for watching my video. Bye.